number one, Mafaro, Mafaro Promotions. And in Ayo. Mafaro Jet Promotions, Muria Zimbabwe, ndakabatana namukoma Joel Maphosa. South Africa, South Africa, Chema Chema, varikutadza kupinda pane penyoro. Technical Department Radio, please, please. Mishina yangu kunu kiri kufaya hefe, mkati wanero hiri kumisizu vitika ni masai sai, South Africa, varu kuchema chema. Varu kukanda ma WhatsApp messages, watu ngoti kumkoma mafaro, suvitika seiko, watuzu kwanza kubatepa masai sai. Saka Technical Department, please, sota esote kuseri, ndurairo tuchaita chete, varu ku South Africa, rambai mochingo yeza sakari. Tiri kufambira pamberi na mukoma Joel Maphosa, gospel artist, watinai kubva kuZimbabwe. Mukasimedzwara nazi kuti pasina nyuzi sungawani sungadhazeni mango inzwaka nyaya yacho kuti Mafaro inhava yebenzi zvese unozviwana imomo. Makanzwa kakambo baba tumaini nditumei Mozambiki, nditumei Zambia, South Africa, ndiite spread the word rekuti vanhu vatendeuke, vanhu vazive kuti murishe ndimi makasika denga nepasi nekuzara kwaro mvura hove dzegungwa shiri dzesango kana hutswa chaiwo unogwadama pasi pezita renyu nekuti murishe womazimba wose. Maita mugoma Joe, tulukufamba zenu mbichana mbichana pachirongo huchi pasina nyuchi DZ Studios, South East of England, kuno kwa njiga ya mambogati. Mugoma Joe, Parisino, marekoda maalbums mangani uyeze manzi yenyu ili kutambilika sakadini kumurie Zimbabwe ne across the borders kwese around the Southern Africa, manzi yenyu ili kutambilika sakadini banda Parisino ndani three ma album yekutanga inonzi Amen volume 1, yechitwe volume 2, the third one ndoirikunzi volume 3. Kutambirika inenge iri kutambirika zvinenge zviri nani pari zvino. Ndirikunyanyo besa ndiri South Africa ne Botswana panyaya ye music ipapa. Ma languages andinotaura mitauro yandinotaura nai ndingangoti ndinotaura iro rurimi rwamai vangu ndozoenda pane Ndebele. Muno South Africa vanoiti Zulu nai ndozoti pachisutu hapa vamwe vanenge vachisanganisa Sutu neTswana, but pamanzi yese ndaida zama kusanganisa ma languages ese iwaya kuitirawo kwandinenge ndiri sezvino zvandiri kutaura ndine ndiri South Africa, Botswana naiyo Zimbabwe yacho, kuitira kungoti zvifambe zvakadaro nai kudzidza sezvo ndambotaura ndichiti ndakazvarwa mukereke ZCC. Vazhinji vanoziya mbungu asi nini ndakazvarwa muZCC yekwaLikanyani inova iyo yakafomwa 1910 irimo muSouth Africa munomo. Ndo munonyanyotaurwa malanguages akawanda wanda kana ukaenda ikoko. Saka ndopandakadzidzawo malanguage akawanda wanda zvinana Zulu zvinana Suti izvozvizvi. Muri Zimbabwe mese makateerera pane penyoro yenyu yamunobata pamasaisa www.visionsfm.com kana kuti VFM Live. Chirongwa huchi pasina nyuchi, neni wenyu Mafaro, ndakabata mushina ndiri kuno DZ Studio, South East of England. Nasi tiri kukurukura na mukoma Joel Maphosa, vari based zvavo pa South Africa, but chizvarwa chemuZimbabwe, vakakurira muZimbabwe, vakaenda kuchikoro kuZimbabwe. Is a gospel artist. Mkoma Joe, my band members enyu, I remember pane kumuchato kwatakasangana nemi mune team yenyu, mungade kutiudza here mazita avo uyeze kuti vanongoita ma backings nekutamba here kana kuti ma instruments, pane ma instruments avanorova, mubva mangotiudza mazita echikwata chenyu chese, ma band members enyu vese ne ma instruments avanorova. Alright, sorry, pana baba pa ndine ma dancers andinofamba nawo kazhinji, ndine nishandisa inonzi back track nai. Ma dancers angu pana anonzi Lidi Mawere, pana iye Tadiwa Basera, pana Jeff Yastaonga Dzingai Maphosa anova munin'ina wangu, then pane umwe wekupedzisira anonzi iye Tawanda. Right, zvakadaro baba tinenge tichingofamba, ndo madancers andinawo. Kana pari pa band ndinowanzosenzesa band ra Sebastian Magacha rinova iro pane rimwe DVD ratakaita rinova riri kufarwa kubuda kupera kwa
kwa June uno kana kuti July. Maita zvakanaka mukoma John nekutsanangura. Ndosa tinodaka izvozvizi. Collaboration yevaimbi vedu muZimbabwe. Magacha bendi ravo ndora vanotsanda rinoshanda namukoma Joe kana vachirova ma live performances. Ava tinokudza Mwari naizvozvo varambe vachiblessa mukoma Magacha nekuti vazhinji vane moyo yakadaro iyoyo. Aiwa ano ndakaona performance munodzidha pasi. Anyway, Mukoma Joe, dibati sei pa promotion ku Zimbabwe, South Africa ne Botswana. Music promotion manzi yenyu iri kufamba zvamuri kuda here? Are you in contact ne ma promoters mu Zimbabwe, ku South Africa ne ku Botswana ikokoko? Nekuti ndirikuona mazvana ya mune ma live shows amuri kuita munenge mune vamwe ma artists vamunenge muinawo munyika dzakasiyana siyana kuti South Africa, Botswana neku Zimbabwe. Munenge ma organizerwa how one promoter ari kubatanidza imesi makadaro here, kana kuti just put your heads together makadaro sema artist kuti musumudzane basa riende pamwe? Nyaya iri kuitika ndeye kuti ma promoter muZimbabwe ndanga ndisati ndawana zvangu, but pari zvino ndine group randiri kushanda naro randinova iro randiri director mugroup iroro rinonzi Unity of Gospel Artist. Muridzi the founder iye achinzi Dr. Murake Mukhudu is a South African, ndo wandinobatsirana naye. Saka patinoita ma shows apa muno South Africa neku Botswana uko tinenge tichingobatsirana sema artist. Parizvino hatisati taona ma promoters ari kutibatsira kuti ti promote music iyo, tirikungo promote tripa chedu te. Hapana chakamboipa mufunge zvenyu, ndokutoti basa racho rifambe, nekuti zvimwe zvacho unoda kutozvimirira wega. Kune vamwe vakazotaura zvikanzotomira semunhu womurume. Ukasadaro upenyu wese musango, nekuti ndinoziva kuti mapromota avo vamwe vanenge vari kuita zvekutsvaga mari. Saka chinozoitikawo ndechekuti vakange vari kuda kuedza kupromota kutsvaga matisi emashows, vanenge vachitsvaga vaya vanoti macloud pullers, kana kutiwo pamwe vanenge vane type of music yavanenge vachida kuti vapromote. But this is nei Mwari avambosiya vanhu vakadaro. Kufamba kwesekwe ikoko ndinotoziva kuti havazombosiyawo vanhu vane nzara. Pashoma ipapo panenge pawanikwa, aiwa no, tinokudza Mwari nekuti ivo soko izwi ravo rinenge riri kutofamba. Nekuti kuparidza hakuparidzwe nekumira papulpit chete, asi kunoparidzwa kuburikidza nemumhanzi. Mukoma Joe, regai timva tapinda pana Eli Eli. Tibatisei tinzwe Eli Eli, tibva takarova kambo kacho. Vateereri, ndina Mukoma Joe Maposa live from South Africa, chizvaro cheZimbabwe, vanoimba gospel, vanofamba nechikwata chavo. Vambotaura zita racho asi ndichavatora dzokorore zvakare Mukoma Joe, nekuti ndovanobva vanyatsochipronounsa zvakanaka zita rechikwata chavo. Tibatisei pana Eli Eli, tibva tarova kambo kacho. Baba nyaye kunonzi Eli Eli la masavakatani, ndaida kuexplaina nguva yemuchinda werugare pawakanga wakusiya nyika nai wakachema achiti Eli Eli la masavakatani. Ndo zvandaida kuzama kutaura pane song iyo iyaiya. Ende group ramataura iro group ndirikuona rinenge rinoti netsei nai, group rinonzi Batu Vakhotso, Batu Vakhotso. Chimbondizamirai baba ndinzwe kuti munogona here kuritaura. Hey!
tselela Jesu wa sina milatu ena bang tshwara zora diswaka ena sina milatu bajuda bambetselela Jesu wa sina milatu bambetselela Jesu asina milatu eli tato we Bataveze, ndirikufambira pamberi nechirongwa namukoma Joel Mapoza, kambo LL vikasatikapinda mudariro. Vandipa challenge ndikanzi ndimbotiedza kuzama kutaura zita rechikwata chavo, ndatsenga tsenga kumana napo practice practice. Mukoma Joel Mapoza nechikwata vatu vawotso. Zvakaoma zvakaoma muri Zimbabwe ndinodaira kuti mese muri kutibata, muri kutapirirwa nechirongwa, tiri pachirongwa huchi pasina nyuchi. Inava yebenzi nekuti zvese unozwana imomo nguva yemafaro haina underage haina age restriction mukoma Joel Mapoza vari kusouth africa mundiregerere upesa panhando ngovarairwa kuti zimbabwe nyingoti vari kuzimbabwe ndapatana namukoma Joel Mapoza vari live and direct from south africa but is a zimbabwean born gospel artist ndikera tifambire pamberi mukoma Joel Mapoza ndikonekti navo zvakare Muri Zimbabwe zuva ranhasi mwari vatisanganisa namukoma Joel Mapoza vari live pa South Africa mukufamba ne